marimuriga kudenga ikoko magandi saruta magandi simuta. Welcome to Dzimba Reality TV. My name is DJ Sparks. Yo, welcome back again to Dzimba Reality TV. Panapa ndinofambira nyaya dzinenge dzichipisa, pandinofambira mutaktiki wenyaya dzinenge dzichitenderera mazuva acho iwayo. Muzuva ranhasi ndauya nenyaya iri kunaka because ndauya nenyaya yealbum yamambo dhuterere. Mambo dhuterere watibudisa album ravo rine artcover riri pascreen apa rinonzi zvino Dzimba Ngoni. Iri album boys rine matrack 5. Hama one matrix boys zvine confusion kuti song ndingati ibest ndeipi chaichayo. Saka ndati uite muzuva ranhasi. I know kuti vamwe nange matofila album kudhara. Asi kana usatofila album, please boys, enda paYouTube obva munotaipa kuti mambo dhuterere rinobva rabuda rese. Album iroro mahwambe murambe rine 5 tracks. And kutarisa kuti mangwana pabude video nyowani. Boys rangu album rikupisa rikubvira risikupisa chete rikubvira ende nditoshati nderipi chero. Saka boys ndati muite panapa kana paina munhu atonzwa album kudhara ndangoti ukomente pasapo kuti best rako nderipi rawanzwa ari mahwambi nderipi boys ini ndine rangu randanzwa but handisati ndashuwa kuti ndiro here boys masong acho ese zvoda vane choice vanokasika kuread. Saka ndangoti ndimborambe ndimbofila album ndambofila album ndozonyatsoya ndokudze kuti amaya ndazoona best rangu ndeiri. But iwo kana uchinge wataona best rako watonzwa album mayagara wakaita se wakomenta pazasapo. Asi kana uchinge usina kunzwa album iri, please enda nobata mambo dhuterere, enda paYouTube kana kumutsvaga pane all platforms ratopo available. Unamufollow pa Instagram account yake yangonzi mambo dhuterere, pa Facebook malinks angoripo akangonzi mambo dhuterere new album. Aushaite kuti se umbofoka rishaya kana kuti kana uchinge warishaya unongo kundibata direct unokusendera futi pa WhatsApp. But album iri one boys mahwambe murambi. Saka ndo zvangani nazvo muzuva ranhasi ndandikuudzei kuti vaya mambo dhuterere wati ruva nerimwe bomba watikanda rimwe bomba ra2020 ende bomba iri tikutarisira kuti ndo ratichatambisa Christmas because gore rapera takamutambisa Christmas. Saka wabva watipa futi imwe Christmas box. Saka ndo zvangani da ndikuudzei. Thanks for watching, thanks for following me. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo pamtiginyira wekungwavha patofambira nyaya dzacho tiripo panapa.